Dakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mastreets social media imo mandinoswera wazukuru handinosangana nezvakawanda wanda handiti ndinosangana nezvakawanda wanda. So inini basa rangu kuti zvandinenge ndasangana nazvo ndibve ndazvitora ndouya nazvo panapa ndobva ndakuratidzai wazukuru wangu kuti musanyanyosaririra pazvinenge zvichiitika handiti. So kana wanga usati wasubscribe, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumirira, subscribe to this channel anditi panapa ndo pamusha penyu pamba penyu pamune kodzero yekutaura zvipi nezvipi zvamunoda anditi obhoisa notification bell kuti pega pega patino upload video you will be notified anditi. Thank you very much neiyo unwavering support yamunopa pamusha penyu, basa richifamba zvakanaka zvichienda mberi anditi. So ndazoto ndichitenderera vazukuru ndabva ndaona goridhe mukute vazukuru ndaona mugoridhe rakawandisa nemari yakawandisa hana yangu ikatorova kutoti zviri kuitika panapa anditi. Pana mukoma wamo vanonzivo pedzisai kana kuti Scott Sakukanya ndizvozvo vekumabvuku vadecide kunge vari vanoratidzirawo pfuma yavo anditi. Panga pane 5 million US yakaitwa, ndofunga mafotos acho ndiwava murungozvionera wazukuru. Imari nemukute muri kuzvionera goridhe rakawanda iro zvirimo muZimbabwe wazukuru, zvirimo munyika menyu zvese izvozvo zvandiri kuratidzai. Chinova chinhu chazokonzeresa noise, chiri kutokonzeresa noise kuma-Facebook page nekuma-streets social media kwasiyana siyana. Ndikatirega ndezvitorewo kuitira kuti musanyanyosarira kune zviri kuitika kuti ndo zviri kuitika izvo vazukuru. What do you think vazukuru? Nekuti vazhinji havasi kufara, vamwe havasi kufara vakati aiwa munyika medu zvinhu zvakatiomera si mari irimo yakawanda kudai zvine goridhe. So handisi kuda kutaura zvakawanda sepakuti nyaya yachona ichiri fresh ichiri kutenderera. Tichazodzoka nayo kana ichikodzera kuti tidzoke nayo zvakara. Imi chitiudza kuti what do you think nemafotos atiri kuisa panapa akadai wazukuru handiti. Ngataura nekuma-comments naAnko Saint, the only Zimbabwean uncle Chiba that she much love.